naimasikana kugiribheti asiso aikasviko maititi vasiyiwa zvakare naGilbert inga zvakaoma nai vedu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tatelicious auya nenew information yekuti Gilbert akatiza. Nhai Mwari, mbuya Murata vanonyararepiko? Futizve I hope haana kutorwa naKetina, ndo mashoko ataurwa naTatelicious. Zvinhu zvacho kuri kunzi Gilbert adhisaidha kusiya mudzimai wake maititi mushure mekunge vaita too much. Nyaya iripo ndeyekuti vari kufungidzirwa kuti vari kushandisa mari yakawandisa, sezvo vakambobuda palive vachitaura kuti mari yaGilbert ndini ndinoidya uye ndini ndakatobata kadhi rake. Vamwe vari kuti hazvingamboregi zvekuinda nekudaro, regai asiyiwe. Shave rake nderei? Rekutadza kugara pasi azorore ari ega. Kokutsvaga mari anonyanya kurumwa rumwa too much, anoda dzinotopfira topfira. Ndokutiwo vamwe time chaiyo yekuti abuild a relationship anoiwanepi munhu anoswera kurwa nenyika yese? Relationship inoda bonding. Zvino netoo much drama, nhasi vari kwaPatricia Jeki, mangwana vatorwa neCID mutorashanga, varohwarwa mambama, mangwana chadai. Hei, varume dzimwe nguva vanonetsa, vachembera kababava. Zvedhirama havangazvikwanisi. Maititi vanotoda Ben10 chai. ndashamisika pandazvinzwa ini. Wanza usisi kugiribheti akaenda mama atiti kunesarere murume amva akutiza masikati machena asikana zvakaoma. Unofunga kuti naye asikana vana vaya vakaintroducwa mushunono kuna Gilbert vanga vari sekuru kavaya toti akaintroducwa kuna sekuru. Sekuru waenda chiko chiri pauri naiwe unosiyiwa nevarume kwekei kudaro naifele. Kana kuti ndo zvawakatadzira namadhamu bhosi izvi wadi kumbonokumbira regero kuna Taira dhuze mwari waTaira akatsamwa. Kana ini chai une zvakawanda zvawakandiitira ini awashaya zvaramba. Ngoma ndiyo Tatelicious pamwe anosvorwa achinzi ane information yenhema, asi zvinozopruviwa later kuti information dzake nesources dzake vanhu vanenge vari pedyo necelebrity, uye information iyi inogona kuva iri chokwadi. But recently 2 days ago vakanyora kuti amai Candiado vakataura zvakare kuti ivo vanopiwa kadhi remurume vachirichengeta vachiswaipa zvese zvavanoda. Saka there's a lot zviri kuitika panyaya iyi. Do leave your comments on what you think. Varambwa here maititi kana kuti ndiTatelicious ari kuda kuti titere nziyo dzake?